Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Thank you once again for joining us on Zim Newsbeat TV, and for you never to miss this exciting and informative program. What you need to do is just to click that subscribe button so that every time we put something new, you will get a notification. And remember also to share with your friends. And we have 4 WhatsApp groups with over 800 people in each WhatsApp group. So if you join group 1, don't join group 2, group 3 or group 4, because it is the same information that we share in those groups. And the links that we share in those groups also share with your friends. We have also have a Facebook page. Just go and click that follow or like button. Where are we today? Today nyaya yatafambira kuno pachishona inyaya yebarika kana vanhu vachitaura tinogara tichifonerwa navanhu vakawanda vachiti isusu takakurira pabarika asi upenyu hwedu wakadai, takazodai amai namai nini wakadai, kana nhasi kutaura kwandiri kuita inini nevana vekwamai guru hationane. Takati alright, regai titsvage ana baba vane barika. Tavatenda rombo rakanaka. Today we are joined by Mr. Gabriel Mapfunde. Vane madzimai avo akati kuti regai tinyatsonzwa kuti vane madzimai mangani, zvakatanga sei, zvinofamba sei, zvinosvika sei kuti munhu azoti ndane vakadzi vakawanda zvakadaro. Nekuti nyaya dzakawanda mazano unonzwa munhu achiti vane small house, vane girlfriend, vane chi, asi ivo vakati inini izvo zvandiite, mhuri yangu yese ndinoisa pamwe chete. Mr. Mapfunde, makadi achengetwa finally we meet tazosangana anditika uri sei upenyu hwakanaka, mhuri yakanaka anditika sekutaura kwatakaita nekusangana kwatakaita pai tatika tuye tinyatsonzwa kubva kwamuri amagona anditika maani madzimai mangani? izvozvi ndine 5. Izvozvi mune 5? muda kusvika pachi? handikaundi zviya zvekuti ndinofamba ndichitoti ndinoda kuti unge ndine target. Asi ndinoti wandenda sangana naye kana tikawirirana, like in particular case yekuti tikawirirana obva azowirirana nemhuri, then ndiyani mudzimai. Asi most of the times attention yangu ndeye yemabasa nekutotsvaga mari. Handifambi ndichitoti nekuti ndiri barika ndakufamba nditsvaga vakadzi. Most of the times story mo. Asi mukufamba imomo paunozoti wasangana naye mawirirana, mafambidzana, mawirirana, moonesana then. But sir, in that way you are still giving room yekuti kumabasa kwamunenge muri ikoko muchitsvaga mari, mukasangana nemumwe mukawirirana anotojoina team. Handina kuisa cape. Alright. Asi for now I'm content. For now. Ndiri kuti all the time I'm always content. Because maunderstanding andakaita chinonzi mhuri kana chinonzi marriage probably it's a bit different. Saka I'm not kuti ndikunyatso kuanswer kuti handisi in a rush, I'm not looking zviya zvokuti nditori pakuti handikutsvaga umwe mudzimai kana kuti chinyi. Asi ndiri kuti kana ndasanganiswa neanenge akaringana, tawirirana tadai, kana ariko handiti izvozvo hakuna. Asi tikuti munguva inoteera ndo zvakaitika nemadzimai angu ari kumashure. Ndanga ndisiri kufamba ndichitoti ndida kutoita number 2, ndakutoti handina target yenumber. Handiti izada kuti titaure tichionana nevanhu vedu vanenge vaita vari mudare. Handitika. Saka how old are you now? I'm 40 turning 41. 40 turning 41. So from the little information that I have, the first wife you married at 20. Yes. Takazochata. Takasangana when I was 20. But takazochata I think when I was 25. Because takasangana kuchikoro. Then we were in university together. Coincidentally takata the same degree. We graduated together. But takato graduate masiti edu zita rake nerangu zvazvitori paside. So ipapo relationship yanga yatopo kuti relationship yanga yapo, because we started off as friends. I'm very good friends with my first wife. Tiri masawira chaizvo tinoti mukatotona mufunga kuti hatisi murume nemukadzi totonge shamwari.
and takangogara tadaro from the beginning. Relationship yedu is more, we are very good friends. Saka even patati college, relationship yakaramba ichizongo improve. And even after college, patati attachment, tatingori good friends. Relationship yangeri anyway close between friends, mskana, you know, because wanga wari sister, kuchechi chao wakasimba. Saka ndaita ndichitama ndakati chenjerere, you know, so yeah, then yakaramba ichimprove kusvika after college, then vatazororana, yeah. Tapedza kugraduate. As we graduated together. So any first wife mune wanangana? 4, 2 boys, 2 girls. 2 boys, 2 girls. How did you meet the second one? Mandivhara kamngani mamuri college saka develop. Andipa. Second one, yeah. With the second one, pane pataimbogara ku Bluffview. And then wana wanga vari pa inonziko chikoro chiri paAvondale ndauchikangana panonzi paGreencroft. Inonzi chingwa kwete Louisam, ndakazoisa paLouisam chekutanga ichi. But anyway, wana we-first wife wangu vari papapo. Saka taita schoolrun. Saka the second wife anenge aiperekedza mwana wa-aunty wake here. Okay. Paigara kuside ikoko. So we met couple of times. And then I got interested in her. Saka one day ndakazoti let me just start a conversation with this lady. Ndimboona angutanda nezve. So ndakangonyepedzera kumupfuura nemotikari vandazomira paside. And then I triggered the conversation. Akanga penga andiziya maybe achazotaura kuti anga ndinotisagere kumashure, but we started a conversation and the rest is history. But atina kubva tatongomhanya kutoti, but ndikuti we start, that's how the initial face to face kutanga kutaura. So we just started a conversation. Right, she started getting to know. Unotanga umaline uchibvunza kazo kuchechi nechinyi then eventually it developed into a relationship. And obviously one one's opens at the first, all my wives when I meet them, usually they want to, are you not married? Usually they do that. The second one akabvunza, are you not married? Yes, and I said I am. Yeah. Saka zvinobva zvatotrigger futi moyo curiosity, saka uri kudei pandiri chichi, then the conversation inenge ichitoramba ichitodevelopa from there. Then no, I'm okay with my first wife, but I'm interested in you. Then tototanga kutaura from there. Ochinzwa where I'm coming from, ndichinzwa kuti ari kubva kupi. Mubva matopinda mu love relationship. Yes. But kwandiri okay. Madaro masangana nditi. Conversation, it develops into a relationship. First wife inenge isingaziva. By this time my first wife knew kuti I'll get another one. You had already discussed about it? Yes. So we're having my conversations back and forth. Kana nichiti my conversation back and forth ndeyekuti I got married. There's been a lot of transition with my wife, with my first wife. Whom wamati mchazonge mchitaura naye season. Yes. Kana nichiti transition ndeyekuti the way we have grown into the knowledge, the background atinayo as Christians, the understanding. Saka I usually we have my conversation. Tine have very good communication, me and my first wife. Saka I would have my conversations akada, but what I would do is the idea ndakatanga ndichi present and ndichi picture the idea. And sort of I want what I would taita my conversation ndichiti from your understanding as a Christian, is there anything wrong with a man having 2 wives? So we would have those conversations. But ndakatonzwa scripture antarati, if a man wants to be a leader and not a man of one, ndo mandawe ni ingo kuti no apa wangochiona say apa because ndiri kuona chi ndiri kuona munhu. Obviously the second question ndotanga kubvunza asi kuda tomwe mukadzi ndoti aiwa before tatomwe mukadzi tiri kuti what's your understanding, what do you believe? Anditi so it was more or less those sort of my conversations andaitaura naye dzimwe nguva temperature inenge yakakwira achiti tiri kuenda kupi ku conversation, you know, should always be curious. Then rimwe zuva pamwe ndiye anotanga conversation saka mamuri kuti chii paipa musiya maedza kutaura kuti chii. And I'm privileged to say kuti the standard yatinoshandisa ndeye Bible.
most of my conversations atinoita or our foundation a relationship me and my first wife is we to not my biblical principles. So anything that has to do with the Bible and my biblical principles, we try to put the foundation to build our relationship, our marriage from that. And we build from there. So you find with my conversations they don't go along those lines. Then we also pins all the biology aspect. She's a scientist and I'm a scientist. So I'll be like, baby, science is not our shakati. So some of my conversations, for example, they're gonna to madam nei munachienda kumwedzi ndzimeka 1 isusu tichingo producer every day, something like that. So you start a conversation like that. And it's biologically related. It's not necessarily Bible. Then my dynamics, I need to check with my statistics and geography. I know the basic stuff. So you would have those kind of conversations until, you know, she bought into the idea, and she would do her own research. Remember, until I graduate. Saka taita tapedza taura kudai ndikamudefeata nema points over all right, it's okay. Okay yakaisi okay ka. Ndiye kuda investigate chi. My friends or people from church who are now fundis and stuff. They should come and probably hippie akadai yema questions. You know, so and also ndinenge ndiro a bit prepared kuti tichi answer. Because the idea is not to argue. The idea is to present the issue. Then you acknowledge. Says muna arungeta application kubasa. But Mukoma Gabriel, from the way that you are saying, can I not say you used the Bible and the Bible verses and the Christianity as well and African tradition to manipulate the thinking of your wife to see the good side of having allowing murume wake kutora umwe mukadzi. You know how Christianity has been used in other aspects, not directed to you. Yes, I am. Kuti inogona kushandiswa sei chombo chekumanipulata pfungwa dzemunhu. Zvoti munhu anogona kupenga nozanene Christianity so kuti munhu aenda to the extreme. Can you also say kuti imimi semunhu angada munhu wake waasangana naye kusikuru ano kuti mukadzi uyu ndimupinde panyaya iyi mutanga kutsvaka mavhesi anoenda nechi. Okay. My second wife akapinda in the picture conversation yatotanga kare. Mazvinzwisisa. Paakazouya, this was way later. The conversation yakatanga before the interest. Let me probably explain further. Interest yakatanga sei. When I was growing up in the Christian community, I would find kuti mufundisi anenge ane girlfriend and what and stuff, and it used to disturb me. Okay. Or cannot our African culture, bamnino anenge ane wana kunze and stuff. It used to confuse me, and there would be fights parufu and stuff like that. Yes. And being in a scientific background, I would always want the why. Why do people do that? Saka ndakatanga nekuita my own research as a young man. Okay. Saka this is the research. I even wrote a book which I'm going to show. And you know, kuna anenge ari interested kuti afambe rwendo iroro anga achinzwisa. Saka the basic foundation tukutaura before the wives. I did a research to understand kuti why is that kuti warume tinozoguma tane wana kunze newan, you know. And from the findings, because of maybe of time, from the findings that I found out, it's naturally we are created equal in the image of God, but we are formed differently. Kana nchiti we are formed differently kuti amirikona kana ndiri doctor ndinopfeka worksuit ye white, kana ndiri gardener ndinopfeka worksuit ye blue yanditika. Saka ndiri kuti zvatinonge chatakapfekedzwa each the physical aspect of being a man and a woman ndo chiri different. We are equal in the eyes of God, but we are formed differently. That's why inini nemi we understand that we are always producing reproduction every day as a man. And as a woman, you produce 1 egg. A man produces more than 8 million eggs, sperms, per day. A man, mukata biology, has potential to impregnate more than 8 women per day. A woman cannot do that. Which means that akati designer mwari, wakati designer differently, wachitori ne purpose. Uya anga design wachi producer. Kuti amitise vanhu vakawanda uyo design asingagone kumitiswa. You get what I mean? Even akarara narume wakaita sei, she can only have 1 kid after 9 months ndizvo. Saka that research, it has nothing to do with the Bible ndizvoka. Yes. It has everything to do nekuti I'm researching from the biological aspect. Then you go into history anditika madzibaba edu, our African culture, we had stable families. You understand what I mean? If you look into history, you see kuti murume anga asingaiti. Then ukazoenda into nature, unotarisa kuti murume anditika madzimai emhuka anofarira murume anenge aine mumwe mudzimai.
key example Shumba Jongwe mambona kana mambona Jongwe panapa sheshe dzese dziri kumanyira Jongwe 100 Shumba chaiyo kunzinzi Shumba inenge nechi madzimai anototi chimudhara ichi saka ndiri mukomana ndikaona kunzonzi mambo ka kunzi king kana kuti unzi nature iri kutaura biology history atisataenda kuBible anti then tikaenda muBible unonzwa kuti Hana naPenina vakadzi vemuprista saka maprista ari muBible ese ane madzimai akawanda obva wanzwa kuti Abraham father of faith baba wekutenda anditi vanhu vese tinoti baba wekutenda ndeafather Abraham anga ane madzimai akawanda pana Genesis 26 anditika vanhu vanozongo I know vanhu vanongobatira paHana naSarah but ukazonyatsotarisa zvinonzi Abraham anga ane maconcubines akawanda newana waaipa kuti azonzi father of nations you understand what I mean David and all the rest of vanhu vatinotaura tazoenda kuBible saka these are the things vandaipresenta ndichiti for example ndaiti kuna bebe wangu nai bebe unonditi my king my love my chinyi zvese zvaunondita zvino king anenge asina kingdom haukwanisi kundibatsiro here kingdom tite kingdom yedu so you would laugh like that but you don't ndijairira you know and I would present the idea and pitch and ndinoziva kuti pane zvandinombona zvinoitwa zviya zvekuti vanhu vanopitcha idea achiedza kuconvinza mainvestor kana saka this is the vision that I had but I had to present it to my wife so that she buys into my vision she buys into what I want to become who I want to be aziye munhu wake because ndaimuti ndezvipi like pane I remember back then ndakamubvunza ndikabhebi zviri nande zvipi kuti uite zvekuita discover ndine wana kunze kana utoita tese you know it should be like what kind of question is that not zviri nande zvipi iwe ungochiziva kana kuti ndoita behind your back hama dzangu dzoziya then you have no idea because I have to present a relationship yedu kuti iwe kana usingadi I still can do it which is ndo zvinotoitika varume still do it because mukadzi anenge akapa front yekuti andidi kuzvinzwa haana kupa liwe yekuti ndikwanise kuuya as who I am so I've always been the man yekuti to my wives ngavange vachiziva munhu wavo kuti munhu wangu akadai ende wasaite masurprises anditi saka okay because with the first wife maigara mese and you would discuss you know and understanding each other saka tino answer pa brainwashing pamataura kuti haisi brainwashing saka the question andoda kubvunza my brother ndeyekuti hapana munhu ano brainwashwa here ariko tese tinongo brainwash zvinongodependa kuti brainwashwa nani nyatsombopa fungai alright okay kuAmerica vanhu vari kubrainwashwa naTrump izvozvi you understand what I mean what is presenting yes I also wanted to hear from your side kuti how did you manage to convince your wife obviously some of those questions I will have to ask you yes so how did you then agree to this arrangement with king you can now proceed and get another one the second one you are now dating mamudza kuti I'm married she was comfortable with that no of all my wives every time I present the fact that I'm married itonge tori hondo ka yes you know kuti but one of the principles andakadzidza mulife ndekuti if you want something chiri real kana kuti chiri tangible even in business you have to fight for it chinhu chaunoda you fight for it mudzimai waunoda you fight for her you understand what I mean you don't fight with her but you fight for her kusvika wamuhina saka every time that challenge iyoyo inondita excite maybe ndazoimprove hangu 2 3 4 5 but ndikuti it's always been like my second wife anga ari sister futi wekuchechi from the same church and no my first wife was from Celebration Church okay and then my second wife when I met her, she was from Dutch which is they are a bit reserved and mama from a background my elders and stuff she's very close saka arubva from a reserved background yekuti this is strange language kwaari saka for me it was another challenge again saka you know and I would always saka ipa makabvaunza kuti amarried akabvati akati no miracle mamurutaura neni because ndakazozitaura hangu tatombotanga kuita maconversation always ka friendship kare ndakatanga ndatirega ndange ndabuild akaita ka friendship so that at least but I should always want kuda kutanga nekuline iko in fact I think most of my wives wakatanga neline wana wada kutoziva kuti are you saka usually tichiri kwekutanga ndogara ndataura so that iite conversation okay saka semunhu anga reserved one ende munhu ari kubva Christian background and
probably it's every woman's dream kuti ndoda murume wangu Mr. Right ndova ndatinyi saka izvi zvekuzoti pane umwe zvinocomplicata. How then did you convince her kuti ashamari ndio zviripo, I want you to be my wife, I want you to be my second wife? I think part of the conversation actually wait, yes, is when you say wife, it means you now want to pay lobola. Yes. Wife kurora handipa relationship apo kuti muzonyatsotaka kudata ave convinced kuti ndakudanana nemurume wemunhu. Right, that's very good point. Akatozvitaura. Asi do you know kuti, remember ndiri kudzoka ku the Bible, mukawerenga kuna Corinthians, I think it's 1 Corinthians 11 verse 8. Daina neBible rangu ndaita check kuitira for the sake of the public. Inotaura kuti akuna murume wemunhu, maybe andina kuya nefoni yangu, but okay, I wish you could open it. Inodzidzisa pakuti akuna chinonzi murume wemunhu, kunonzi mukadzi wemunhu. Of which if you go in the Bible, zveshuwa, murume ndiye anoita own mukadzi. Mukadzi cannot own murume. That's how it's designed. Marriage, that's how it's designed. A man can own a woman, kuti mukadzi wangu. Mukadzi cannot own. Why? The reflection iri kubva, anditi munoona ku New Testament Jesu anorelata marriage naye, Jesu anozvirelata marriage. Kuti marriage inenge, makamba zvinotisa kuti inenge iye nekereke. Muruzvisa. Muridzi wekereke ndi Jesu. Machechi edu zayoja what chichichi. Muridzi ndi Jesu, ndizvoka, ndi baba, ndi Mwari anditi. Isusu we cannot exclusively say kuna baba imimi Mwari mimi. Maamega. All right. Let me munona the parable Matthew 25. Jesu anotaura kuti the kingdom of heaven is like one groom with 10 virgins. Anozorora 5. Maiza Matthew 25. Could brainwash. Yeah, all right, it's okay. But in truth, from that context where I'm coming from, daiti chinonzi murume wemunhu tikazopinda muscripture tine nguwa. Kungoti based interview. But tikazopinda muscripture tine nguwa. Hakuna chinonzi murume wemunhu pese. Asi chine chinonzi mukadzi wemunhu. Mukatotarisa panowerengwa muscripture kana mukazenga muchiwerenga Bible renyu, warume wachitowerengwa. Panonzi Jesus fed 5,000 men. But dating haivhurirani mavheska. Haivhurwi mavhesi. Uchitanga kutonyenga musikana umunyenge nevheska. Imimi ndimi muri convinced kwamuri kuti this is what you want and you understanding. But uyu manje she's new compared to the first wife. You come makadzivana from college amakunyatsa handi pa second wife. Ndauza kuti word rekumuti matanga muri ma friends. Pamakatanga kudanana. Anyeza kuti mune mukadzi akazvitora sei kuti okay, did you sit down and started lecturing what you are doing to me so that you can win her heart kuti azoita but murume uyu all right ndine principle yandoshandisa maybe wachazozvipindurira because apa mati ndingotaura ndiri tega asitongotaura sarume ndauza kuti vanhu vaivharwa sei vanhu. All right, principle iripo yandinoshandisa mundiregerere ndicharamba ndichitonge ndodzokera kuBible because that's my foundation. Rinoti ida murume anopa instruction to love. You understand what I mean? Saka I'm always convinced kuti ukaratidza kuda mumashoko nemukuita you can win a woman. You understand? Any woman you can win. Ukaratidza sincerity yekuda the love aspect to a woman. Nekutaura nekuita. Oh, okay. Nekuita. For example, I think ukaita munhu ane integrity. I think izvozvo zvinoita lure women. Kana uri munhu ane integrity usinganyepi nyepi usingawandi. Imagine tikuita conversation yekuti saka uri kundirambira ndataura chokwadi. Uri kundirambira ndataura chokwadi. Saka was it going to be better ndichikutora nemota ichita sendichikuvhara, which is better? Wona tatangira conversation wandibvunza iwe kuti are you married ndakutaura kuti wangori kuisipira answer yekuti chi aiwa here. Oti aiwa saka uri kunditsvagira ndoti ndozvandakukuchindipa mukana wekuti ndikuudze kuti saka ndiri kukudirei. Inza handiti practically are you married? But yes. Saka inondidiwe nji. Exactly. Saka mama mutiti ndinobva ndataura kuti ndoda kuti uite mhuri yangu. Zvozvani saka runetsa nemukadzi ndoti handisonetsa nemukadzi kuti ndinodanana zvokuti damn it. Saka uri kudei? Mira ndimfonere kana uchida. Ndozvandomboita especially kuna vamwe ndaiti mira ndifonere madam. Ndofana
Hai baby, otodaira. Ndonda pane ndatangata baba neyo naye ari kufunga kuti tinonetsana here. Obati ayo. Uko kumberi. Ndichiri pa second. Kuti akazo akazvigamuchira sei and kuti bhoza atanga kuramba kuti no Gabu inozo ya marriage ndizvo kupunza imba yava naturally they do that panoza kuti china ndidi kupunza imba yako andona ndiri mumwe womukadzi how it is ndiri mumwe womukadzi and I wouldn't want medeo vandona ndine mwana kusikura nobva ndikanganise life yemwana uyu ndinoza kuti makaenza muconvince say how he acting how I know from what I've seen now in terms of talking aparambwe munhu ipapo but how then did you click zoti anochi we are now in a love relationship azvaaccepta kuti amai guru variko tozoenda pekuti wedozoti I want to marry you now zvakazopinda sei? Okay, I think to answer you, it's an ongoing thing. Yeah. I see a once off. Kana kuna varume vandiri kutaura kunzoko, it's not a once off. Kuti kana uri kuexpecta, maybe kuti vanoitawo like maybe ndakaona vanenge ane background, but ndiri kuti kune wandakaona ini wanga usingabvi kuma background emhuri hombe. Okay. As I would call it, anditi. Saka it was a challenge and ndoziva kuti this is an ongoing thing and an ongoing conversation. Kusvika pandichange zvandataura zvaizvo kusvika paapplication yangu paichaita se paichaapprove. Now to answer zvamuri kubvunza, it's not easy. Okay, yeah. Now it was not easy to my first wife because to my first wife dzimwe nguva it should be okay moitonge manzwanana pano tozoona kuti pano over asekongotori serious those kind of conversation moitonge maakutangisa futi conversation iya kuti konda andinofunga takatombosvika pastage A what chiri kustage 1 mo uri kuita firefighting yandoti firefighting ndo yandoti unongochi hamwa nemaquestions. Remember they are also consulting my wife is also consulting achibvunza vanhu and stuff like that achida kucrash mapoints aanenge in course aanenge achiti maybe ndakacrash and remember she's a human being anenge aine achishandisawo common sense dzake kuti mufirst line raari kufamba achipresenta zviri kuratidza kunge zvakanaka but is it true because my wife was not convinced in the beginning kuti because anenge aine that obviously background yekuti zivo vanhu vanonetsana vanhu vanozorwa kuzoita sei and ndiri kuuya from an angle yekuti tinotogarisana zvakanaka ndiri kuda kuti semhuri yangu tichiita se tichigarisana zvakanaka so it was not easy. Chandiri kuramba ndichibudisai kuti back and forth ndeyekuti pane ndichifunga kuti tasvikawo grade 7 namadhamu wekutanga wozonoti aiwa tichiri paECD saka that patience iyaya inodiwa. Okay. You are supposed to be, I would always be patient with my first wife. Ndikaona kuti zvinenge zvanyanyodai handichanyanyi kunyanyoda kuti bring issue because iri kumuofenda for now. Saka I'm treading carefully. I'm also ndiri kuonawo temperature. Hauti temperature yakakwira kuti uda kuramba uchida kuforsa because the moment yaunoforsa mwana anochokwa. Handisi kuti mukadzi wangu mwana but ndiri kuti if you want to force things zvakafanira uri kufeeda mwana food. If you want to force things it might break the relationship in the process. Whilst you intend to do good it might break the relationship. Saka, let me give you a practical example. I think zvakamboitika. When my second wife, the difficult aspect, maybe for the sake of the public. Yes. The difficult aspect yakaita ndekuti pandiri kupresenta izvi anditika waitonga wanzwisisa ende zvesho vanongatonzwisisa but ndati remember munhu ari kuitawo own research as a munhu akagraduata munhu ane pfungwa dzake nechi anditika ininiwo ndatomuprocess yangu izvi ukuwo futi ndichingori nenyaya yangu iyaya but zvakangofanana nepatinorima paya o panditoita zvemining handiti it's hard pauri kudyara nekuti sei but uchazokuwa ndo zvane ndichifunga kuti kana ndazoharvesta panyaya dzangu idzi rega ndimboshingirire for now saka imi maako naharvest ani maona masvika maona vanhu vari kuwirirana they do things harvesting but the planting aspect ndo yandiri kuexplaina so what then happened is handina kumira kuna madhamu ndakaramba ndichiproceda ndichitofamba neroad yekumuita se yekumuunza semhuri but at the same time uku kuchiri ichiri nhasi tamboti tinenge tiri pasame page mangwana tinenge tisiri saka kuunza kwandiri kutaura ndiko zvandakaita handisi kuti vanhu varume ndiri kutaura zvandakaita. What I did is I started renting for my girlfriend because achiri girlfriend handiti mawirirana manje makudanana tiri kudanana ndaskipa ndati mhanye fast forward kurenda kwandaita in the sense she was a teacher but anga achiteacher outside Harare but ndiri kuti paanenge ari muno so what we did is ndakati no
what we are going to do is ndoda kugarira mudhuze manager say muchikuona kuchikoro kwako kwaunoticha is okay chichi but let me sort of put a dynamic ish vana munzira mudhuze ndichitora kuti learn me with my wife learn to understand me saka zvandakaita ndakamuunza kunoku vaugara marainiro pasera asi ipapo handina kunyatsobudira madam kuti bebe watutaura nezvake atopadhuze dotaura the hard part. Yes. Now kuna madam warufunga kuti maybe wachazozvipindira because I don't remember clearly, it's been almost 10 years now since zvandinotaura saka they have a better memory pamuchazotaura nawo. Saka kuna madam wari kufunga kuti munhu atotaura ne obviously vanonga vachiningirikinawo vachiunzawo mafacts avo kuti so akugarira mudhuze chinozoitika ndechekudai akatogara for a while handitika achitoenda kubasa kwake achitoita zvaari kuita achitodindini ari mudhuze asi chinozivikanwa kuti vanhu vemuraini madhamu wangu ari kumusika pane pamusika pamaona paya muchuya paya pamusika paya vanozomiswa vakadzi vemusika wakatenga mari wangu achitenga mavegetable chichibva wanzi mai mapfunde pamusoro endokumbira kutaura nemi vawamiswa wangu apaka motikari mai mapfunde tokumbira kutaura nemi zvakanzi wakapa mheno zvawakaudzwa zvakamakoma nemadzimai wavo wakanzi pane musikana anouya panapa achitenga pamusika wamunotenga iwo madomasi asi ichi igirlfriend yemurume wenyu because mota yemurume wenyu tinotomboiona inotomboita sei inotombopaka ikoko and what ende musikana uyo ari kufamba achitaura zvakashata pamusoro penyu ari kuti ndakamitiswa nemurume apapa chichichi so it was just yangato pregnant zvishwa she wasn't then. Mataurire vakadzi pamusika. People trying to create how do I put it? When you are presenting, munongoziza kuti kuti hasha kadzisisi anyatso BP kwire akunyatso. Saka I didn't go down well with my first wife. She was really so vanfonera but mukundifonera anchazoti ndakadera fonera and stuff. I wish she was here but I remember getting a phone call kubva kuna madam wadiki. Zvikanzi your wife ari pagedhi. Ndikati my wife ari pagedhi. What do you mean? Zvikanzi aswangamuudza nezvenyu. Ndikati aiwa handiti paipa takawirirana ngatimbomira, let's take things slowly chichichi. Asi no ane vanhu atori nawo pagedhi chichichi wauya. And then my wife chaisada aida kuconfronta kuti anzwe kuti kweuri uri kufamba uchitaura negatively I know about you but why are you then trying to tarnish my name, bad inini ndakabva ndavhunduka ndakasiya zvese zvananchita ndikazoti chatsva nyaya iyi inogona kundipisa iyi zvinhu zviri kutonge zviri smooth renga ndimhanye so I rushed back home vandasvika my wife anga achiripo and then these women wanga vanomuratidza wanga varipo wachitry kupusha to my wife. My wife was anga ine sanity yake kana ichiti as she was but she was angry. I could see flames in her eyes pandakasvika kuti ekapoza anga kuchidzirwa kanechi super mad nevakadzi pamusika kuti handi tinomuona and then my second wife ndandakamuudza kuti aizviziva kuti I respect my first wife. Remember from the even all my wives even musikana wandoditi I respect my first wife izvozvo is a given ndokurespecta but sezvatinongeta first born kumba kuti tinongorespecta mukomana dangwe chichichi ndo principles atakatotaura idu saka haana kuconfronta kana kuda kuchallenge my first wife what she did anga akakiya do ari pamba pake awarichi vari panze achindimirira because ndakamuti ndimirire zvina vakadzi pamusika vanga vasingatedi anga asingachedzekana nemazita waitota noise wachida kupamba kuti the drama. But remember my wife ndoita naye maconversation saka haasi kuita zvokupengereka zviya ari kuda ngonyatso ari kutoita investigate is it true which is which here so ndichisvika papapo chandakatanga kuita was to calm my first wife because pandakasvika by then anga anyatsotwa hyped up and she was super mad and because of ndikati nyaya dzese zvauri kuti vanhu vari kutokuita chinhu vari kutokuita mapenzi so this is my conversation with my first wife before ndapinda mumba so I managed to calm down my first wife handitika tritese ndichiedza kuti ona vanhu ava ndovaroda kuti tirwisanisa tikaramba tichiita noise dzatiri kuita idzi tiri kuita just a show for these people and wapedza vanonondigasadza mbavavo tinongosara tiri panapa saka please sorry I'm calming her down in the way andinomunzwisisa ndikati ndoda kuti ukakauma down topinda mumba umu
so that we have a conversation. My questions esa uri kuda tobva tabvunza, but I don't want to do it pane vanhu wakuudza. Inini ndiripo toita se tokuanswer. Saka I managed to calm down my first wife. But when she calmed down, ndaona zvesho kuti she's calmed down. Ndopa ndakati ndokumbira ndipinde newe awa nawana basa. Ngatipinde isusu. So vatapinda chi uya anga akatya kuvhura door. Ndikati andauya ndini vhura ndobva avhura door. Vatapinda. Ko achaunga manje. Chaunga chakasara kunza achina basa zve. But chakaramba chakamirira chida kuona. Chaitoda kutoona kuti mukatu. Saka the first thing chandakatanga chada mari results. Enyaya yawo. Chandakatanga ndakati girls before anything else nehasha nechi wana vanotita drama. And at the end of the day it is straight in a loss kwatiri. Saka isusu ngatichitoti patiri 3 panapa. Inini ndini muridzi wenyaya. Saka I take all the blame. Asi ndokumbira kuti muite calm down. So I calmed them down, both of them. Anditi uya ari mufie mark and stuff padomboita drama obviously, but I managed to calm them by God's grace. I managed to calm them down. Andika wakazoenda namai waye. Then in that meeting ndo makatozobuda uchi from nyuchi dzadzaitika uchi wakazobuda pakuti chi tataura takataura zvikachinywa 4 hours I think. So kuti vachibvunzana ma questions vakadze pamse katanga kuenda 1-1. Vanhu vakatozonota uya hapana zviri kuitika, haasi kubuda zvivharira nevakadzi wake havasi kubuda, you know. And what was happening in there was now ndato maximize an opportunity and wato physically wese. Remember waisaziyana physically but circumstances that were physically wange in the same vicinity. Ndopatakabva ndato convince what Elizabeth ndamainina aimuziva physically. Saka the beauty of it, what came out of it is takazobatsirana naElizabeth wacho kurongedza zvinhu. Ndikati ngatishende kuti tiavoide makuhwa aitika nhasi aya, ngatichitongoendei kumba. Okay, kumba kwanditotaura kwakumba kwani kumain house. Kumain house. Ndikati hazvichaiti kuti usarewo, wona look zvazvatoita zvatopachena and stuff. Saka ndokumbira kuti kwakutobatsirana tiri 3. Saka chakatozitika ndoti vanhu vakatozozoona takutisa zvinhu motikari. Ini nana madhamu wayawa tichibatsirana kusa zvinhu motikari. Zvanzi haya mai wakapusa imbwa dzevanhu chichi, because people wanted their own reaction. But so that's how we started staying nechi. Saka imomo obviously Elizabeth and the second one they would tell us kuti ma questions avaibvunzana. Obviously the second one aitogara akatoziva kuti kuna mai guru. Yes. Saka 2000 mai guru vaimubvunza kuti chii chakazoita kuti I think no interview saka apa pavaibvunzana mimi makanyarara zvenyu chitisekerera muchiti haya aiwa not kusekerera firefighting because remember it's very fragile. Uri kutya kuti vanhu vanogona kuzongorowana or something because you don't know how they are going to react. Saka you really are there to manage and the situation. You understand what I mean? So conclusively, what did you say is the main now? Chakazita pamakazopeza makuti sanga tichitongorongedza zvinhu tiende. What was your last, some kind of last? Ndakati mukarwa anonyanya kufara ndiani, vanhu vari panze kana kuti nini? Mukarwa toti muri kurwa izvozvizvi. Vanhu vamaentertainer wamafadza ndiani? Ndimi, are you going to be happy warowa? Are you going to be happy warowa? Kana kuti vanhu vari panze ndo wamafadza, number 1. Number 2, inini wacho ndiripo. Saka ndokudai mesi. Ndikudai mesi. Saka muda urwirei mimi. Because tiri kugadzira family. Saka tikarwa izvozvizvi tikaita drama tanakidza vanhu kunze, tanakidza zvese. Yes, my emotions, you are angry or what, but let's resolve it amicably. Let's resolve it. If it doesn't work, it doesn't work. Kana musiri kuwirirana, I understand. I apologize. Inini I'm the criminal. Munhu amafana kunge muri kurowa ndini because you didn't know her. Ndini ndiri involved in all this. Saka inini wamuri kuda wacho ndingafara here. Inini wamuri kuda wacho. I know you love me. I know sweetie you love me. We've been married. But you love me. Saka if you are patient with me enough kuti titeze try to resolve this amicably. So those are the difficult. Ndangoti nditaure one difficult incident because patichitaura vanhu vafunga kuti zvakangoita smooth, my friend akango, no, it wasn't. Tinorowa kumba kutala kukutedzera. Vanhu vanozo please. So it takes a whole lot of patience. Zvandataura, especially when I'm always saying wakadzi moto.
or ndingati magetsi kana achiti wakadzi magetsi kana achiti moto ndiri kuzotaura the sense yekuti moto unonakidza kuti tinotobika sadza izvo tikatokuchidzira moto totodziya. It's beautiful kana uchibika sadza uchitazi wakashata kana uri kupisa mudara because moto iwo ndounogona kupisai moto ita murweni ngirini weni amusambona vanhu vakatsva kana vanofa maaccidents vanotsva nemoto. Is the same fire. Saka is the same thing mukadzi ukatadza kumubata zvakanaka she becomes a disaster to your life. But ukamudzidza uchimustada sezvandinombota popular music amaona keyboard pamapinambo keyboard yeye ukashaisha kuiridza yeye munoti vhare munovhara nzi kuti but when you learn it inoguma yakutonge some of my friends wanaanzana anatremi vanoridza music inonakidza. You understand what I mean? Because akagona quick to play it. Saka in my mind I'm always relating kuti a woman is like a keyboard or a guitar. You need to learn her kusvika akubudisa melodious music ndo maresults amuri kuona. Saka mabuda marongedza zvinhu muri kunoedza zvinhu mota vangoti wakaputsa wazodaisa masvika kuba what was mamumba maclear mapedza manje clear room bedroom makatosko clear bedroom kama matichi ndo bedroom. And remember handisi kuita zvinhu izvi ndichitonge ndiri kufosa ka ndiri kutonge ndiri kufollowa madhamu wangu. Alright. Ndikandota ndaitoita zviya zvokuti what do you think todini toshandisa room ipi oti ngatite ishi. In my big family I allow my first wife to make decisions which I agree with. And imawera muri 3 that is what is there. Okay muchirugu mawera muri 3 and try to fast forward because I know kuti hatisa kuti mupindure mubvunzo wakadzi. Alright. Muchazovabvunza which is good. Right, magara muri 3 manje. Mukadzi ane vabereki vake, imi mune vabereki venyu, second wife ine vabereki vayo. Makuda kuenda kunoroora kubvisa pfuma. Makaudza chi vabereki venyu nezvemukadzi wechipiri? How did you approach them with that information kuti inini ndafunga unotora mumwe mukadzi wechipiri ndada kuti unobvisa pfuma kana kuti vakatozozvinzwa zvese zvapera? Alright. Background yangu unfortunately handina kubva kumhuri kubarika. Alright. Muri uri tibarika ina handiwanzoda uri tibarika ndinoti big family because I always say there's a difference between mhuri hombe yandinayo nebarika. Barika kuparika kuisa pamusoro pechimwe which is not in my case. Okay. Handisi kuturika handisi kuparika umwe mukadzi pamusoro pomwe mukadzi. Mudzimai wandiri kuroora is becoming a part of me. You understand? She's becoming a part of the family. Haasi an extension. She's a part of the family. And we are becoming one. Tadzokera kuBhayibheri unfortunately. When I have my second wife, it's men and female becoming one. I'm one with my second wife. I'm one with my first wife. But tese tiri chinhu one. If it's making sense. Saka tese tiri chinhu one. Now coming back to answer nyaya my parents. Because I didn't have that background. Even my own mother and my own sisters, my father is late. Initially, she was against the idea. Iwe, why, your reputation and what? She was concerned. As in the one that could have video, my manja, but it's way different. Chaita kuti wabereki warambe kana let me talk of my mother. It's because of the way yezvinhu zvawakanzwa. Zvakawanda zvacho zvakazoona kuti hazvisiri izvo. There's a lot of bad publicity regarding Balika. Zvokuti wari kurarama ratiri kurarama iri among other people. I will introduce you to a lot of people wari museko medu. Most of my friends vane mhuri hombe. Tinoseka patinonzwa nyaya dzoti what? Dzinotonge drama vanhu vachitaura wasiri kuzvirarama asi wachitaura ndakanzwa ndikazonzwa. And I think that was the background. Saka with my first wife pawakazvinzwa kuti murume wako akuda kutora mumwe mukadzi, obviously it doesn't augur well, But what I then did pamazuva mamwe, I think it was on a Christmas, kunyatsosila deal, because my father-in-law, my first father-in-law, more of a veteran, and munhu ari strict, very principled and very strict. Saka inini nokuratidza kuti kamukwasha kenyu kamboko chaiko. What I then did is ndakaenda nemhuri yese. Yakadzwa kutu newana wese nemhuri yese ndikuti mazuva kuti in the hope yekuti pawaitaura namadam, remember my wife always goes kumaparents ake but anenge achedza kuvaonesa kuti no tinogara zvakanaka kuna zvakadaro and then I didn't want to get directly involved
kuti ndisa disrespect my in-laws. I do that with all my wives. Ndikaona my in-laws asati akunyatsozinzwisisa andinyanyi kuenda pa front hysteric. Ndinoita kuti somehow mwana aconvince chi kuti no ndakagara zvakanaka. Inini I'm not the one. I feel I'm not the one with the responsibility of convince my in-laws because kunaka kwangu kunotobuda ni mwana wao. If I'm good kumwana wao vachazviona. If I'm bad kumwana wao anongeta sei? Saka mwana wao ndiye anotokwanisa kundiisa pa level rawanokwanisa kundiona. Saka my first wife would always present. No, ndiri right. Takatogara zvakanaka. And then tofura na ndo patazofura na madam kuti toenda teseri kuti but kandomboende tese kuti wanyatsoona kuti takatogarisana zvakanaka. Saka mukuenda imomo now izvozvi they've bought into the idea kuti but no zvokuti my second wife, there was a time with my second wife and my third wife want to end. My first wife ari kuno. Mazvinzwisa kuma in-laws eku first wife. Yeah. They relate well now. They relate very well. Sandoba makaenda vaona kuti anochi. With time ka. Tikutaura it's a progression of things. Ko iye manje second wife kuma parents akachiti ndikunororwa nemurume asi ndiri kuenda page. It has not always been easy. Yeah. It has not always been easy. With my second wife, respectfully to my in-laws, I understand their background. There's always been that restriction. So kuti pane zvinhu zvatinomisa kuita. If I may come up in the open. Yeah. Mukandibvunza a direct question. Saka akatopedza kuroora, handisandapedza kuroora. But some of my dynamics ndo attach manager. Kuti zvandataura zviya zvokuti zvitori nani kubude shoko like kuma in-laws angu ndozoseka kunanzobuda kuti musamumhanyire muchindo yanenge akati ngwarise uzvo. Chavari kuti usandimhanyire nyaya kuti I maintain respect now because ndiri kutounderstanda kuti chinhu chawasingaite sei chawasinganzwisi muri kuzvinzwisisa. Saka ndikada kuamhanyira kuda kuti zvanambotaura kuda kuafosa chitondidzwisei ticharamba tichiclash. Saka I take a step back. And I allow time sometimes to heal and time to understand. Pawanenge wachionawo mwana wawo achizoona mwana wedu akagara zvakanaka nechi zvinobatsira patinenge takuzosangana. Ameno zviri kumeka sense. Handichana mini chingobudikira iwo achinyazoziva kuti okay, in short regai ndikutaure zviri practical. Muri kubvunza kuti wanoita sei. Pandakatora my third wife taenda kubudiriro kuma introduction nekutsvakira ikuno takaendesa tsvakira ikuno then vazonzi mukwasha toda kumuona chichichi because rumor yanga yafamba yekuti chi ane vamwe two. Saka rumor yanga yafamba. Saka unana mai nana baba vatoziva kuti aiwa toda tombomuona muchinda wacho. Vamwe vanenge vachinzi zidhara ndofunga ndokumapostori ndokuchini. I mean there's always that. So patakanzi tiende kuma introduction kuno part ningirikini zvamuno the first proceedings munoziva zechiwana. Taenda ikoko ndakaenda ndina first wife. Saka first wife akasara pamota. Izvatanzi ngawapinde wakwasha chida waone chichi the proceedings, you know what I'm talking about. Yeah. Saka there was the mainini wangu aripo. Wanga wakatogadzira dhiri rawo nevamwana from my in-law side. Wakati pane mukadzi wataona ndiye ari kunzi mukadzi anenge mukadzi wacho. Imi mitaura nyaya yenyu mimi. Zvese tiri kuona muri kuita zvino. Amuna mukadzi here mimi. Ndoti muzvitaurire. Havari kubvunza as a formality pachiwanhu, but zvinhu zviri kubvunzwa zvinozikanwa. Wari kuda kuti zvibve from my horse mouth. Ndikati yes, I'm married. Ndinavo kwete ndinaye. Pakaita hovyo. Akasimuka wakajamba. Imba ikaita diki. I'm not trying to expose my in-laws, but these are some of my reactions. Yes, it's true. Yes. But do you know what I did? Andina retaliate out of disrespect. It's all right. We just walked out of the house of the room, but amira pamota. Watanga kuita my reactions and stood out and stood as a disrespect. Then wachitaura mwana wavo because apparently mwana wavo ndiye gamusikana saka vari kutoexpecta zvamataura the normal kuti she's the only girl paboys vari kutotarisira kuti saka vari kuti what panumber 3 I mean what kind of nonsense is that in courts kwavari nenge riri even though munoita the process but what is that then mwana wavo remember ndataura kunoko ndiye anenge achitaura kuti inini. I don't think it's my position even kunowanisha try to convince your wife kuti akupresente zvakanaka to her relatives. Same with me, I present my wives to my relatives zvakanaka. I think that's how the relationship should be. Saka mwana wangu ndiyatotora kuti ndiri kuda mama. Wakapiwa mushonga here wakati hapana ndiri kumuda munhu wangu. Ndiri kumuda. Saka musi wacho with that ningirikeni papeno varume wakazozvistabilize and stuff like that, but ndiri kuti from the ladies aspect they didn't receive it well and amainini and stuff.
but kutaura kwandoita kunoku I'm in good books with my in-laws. Mazona tokuti pane transition. Kutaura kwandoita kunoku I'm in good books with my in-laws. Saka ndikuti with time because remember ndikupresenta something chiri strange kwavari, if I put it that way. But tiri pa-third handiti mamanyira pa-third. Pa-second handina, it wasn't that. Pa-second it was more in because one was church background. Havana kuratidza my emotions avo, but ndaizvisiva kuti havasi kuzvireceiva well. Aminongana mazvinzi papa ina elder vanhu vekuchechi, because pana second wife vanhu vandakanyanya kuita interface my first days angari my elders nechiwaida unyatsonzwiswa kuti mwana wedu uyu from kereke, you know, I mean, waimuziva president wechipo wachiti wakatotarisira saka chinhu chiri kuitika, you know, so I would always go kuma elders vekuchechi nechi vanhu vairepresenta, if I may put it in quotes, vairepresenta vabereki per se. Handinoita madirect confrontation kuti ndakatoendaona anhu pane ma-representation one way we sort of, and not muneti back door here kana whatever you put it, but ndikuti it was not a direct confrontation. Sa uyu 1-2 and pakuya wechitatu manje muchisangana naye you also told her kuti nini tine vakadzi vaviri ndobati It's usually the same reaction, but mukazotaura naye pa-interview antu ndozvandaka iye akanozotaura ake wana akazvibudira pachinachi ndakatozvifarira, asi ipapo haana kuzvibudisa kuti azvifarira kuti ndataura chokwadi, asi anoti it was different pavarume vese nevakomana zvandiaprocha ndaitonyatsoona munhu ari kunyepo ndozomubata zvangu, but iwo wakabva ngonditi ka1 ga kuti ndozviripo, saka saka it was more like a surprise, but a happy surprise. Achazozvipupurirange, but it was more like a happy kuti what kind of a guy andobva ndichingomubvunza first day obva atongogara akatotaura, because when I introduce myself ndakandonzi Badi. And what do you mean nonzi Badi? Ndikati I'm married, but I'm interested in you. I'm not only married once ka. Akatozomubvunza vakadzi vanga ndikati madzimai tu. Musaka muri kuti chi tototanga conversation. Handiti saka shoko rakazosvika zveikumba makati pane vanhu 2 now apa maitaura nezve first wife. Takuda kunza third wife. How did you introduce it to these 2 now? All right. So with the third wife, what happened is I was dating her. Saka like I said, I'm friends with my first wife already. Saka kana ndine musikana wandinaye anogara akutomuziva, angatadzomuziva physically, but probably angonomuziva through picture nechi, like I try to, everything that I do she's in the picture. Okay. She might not be directly knowing you. For example, anditazoonana nasi, but she already knew you from long back. Tatanga pane vandutara nawe she already knows. Atone background information. Saka she knew. Saka here's what happened. So I told ananzani saka what happened is the boy zvakaita nzoti aishanda munomu. Then kwa aishanda the owner, the lady whom she was related to was my friend. Ndwandakata get to know her. Saka the lady was against because of fear of my wife. Anga singatombodi kuti ndi related nechi na madam number 3. But long story short, takazongo relate. Then wakaita fallout. Waita fallout she was forced kuti adzokere unonzi kumba kwavo, which is out of Harare. Ngoto ndisanyanya expose in public. So adzokera akandifonera. Akati ndakazoti ari kandiende because of the fallout and what saka ndo situation. Ndikati saka what's your plan? Kanza inini chi? Remember tani issue ya accommodation plus tani issue imba and all that after the fallout. Fallout apparently yakonzereswa nekuti aitwa find out kuti ari kutaura. Asatanyatsodanana zviri full fledged, but zvakangotaurika kuti pane murume munhu ari ku, so it was vakasakati zoti murume wevanhu. So anyway, saka bataronga manje kuti no iwo chita kudai azvinezi. Ndine friend yangu ndakutoronga mezi dzangu apo. Ndikati aiwo ndakutsvagira basa. Andika kubasa ku company friend yangu. Zvikanzi ku accommodation ndikati accommodation, because remember toda ku cover dynamic
aigona kugara kwaanga ari kubudiro kana mutara kwakwe ndokwakazoita noise kwakwe but takutaura kuronga ka ndikati let me organize kuti chi uye saka basa rakazobuda accommodation isati yaita saka basa rabuda saka I spoke to my friend the owner of the company vanditi aiwa no haisi problem togona kuti agare kumba kwangu kuBorodale kwakune kwekugara saka anogona kugara nini chi kuBorodale and also apparently my friend ane mhuri hombe ndikati saka it's okay, it's solved. Ndichifanira kumutsvagira chi fanira kumutsvagira pakanaka pekugara because you know you don't want to ndanchiri kumustada. What I do is ndikasangana nemusikana nhasi handibva ndatouya ndichitomuti I respect my wives. Okay. Ndikasangana nemusikana nhasi I also have to know ndomboitawo my own homework before presenting her uku mazvinzwisi saka ndogona kutaura kuti kune musikana ariko chichichi but ndiri kuitawo homework because handingangonzi garbage ka saka pamunotozonopresenta mune matona kuti aukuchi masetla uku ndinotaura nezvazvo asi kuunza I'm saying even kutaura nezvazvo munotaura nezvazvo matona kuti relationship yani ka foundation kuti it might go somewhere but handitaura zve 2 months kana ndiri kutaura zvekuti ndikataura nemi nhasi wadaitira kandopa example ndawirirana nemi handirika mangwana taita conversation maybe on the 3rd day my wife is already knowing okay kana ndine interest kana ndine chi interest asi kana ndisina it's not even remember zvakangofana nemwana ane maparents mwana wemusikana akati nhasi awenza boyfriend anoluza respect maparents I don't want to lose respect with my wives remember saka in this particular case ndo zvatazviitira nasawira kuti ndikamuunza obva ubvaita drama nana madhama you know I need to preserve my house ndine cautious saka ndichida kumboona saka sawira bva ati aiwa it's okay tomuonera tiri ari kunze ikoko achishanda tichimuonera ari ikoko it's okay saka akugara kumba kwasawira but chatisina kuona nasawira ndechekuti madhamu anouya makaita overlook as you're saying hamuna zoti madhamu vanovhizita kumba kwechi kutoti hatinoziya hatina kuzvifunga kuti mukuvhizita wakadzi wane muonero waanoita usiri maonero atinoita ndo pandiri kutaura saka taenda this other day tiriko tadzoka vowandibvunza nezvemusikana kuti pamazota sei anditi saka ari kupi ndikati ari muno ndakazongomutsvagira pekuti ambofanira kudai dai but I don't worry chimboona don't you know you try to brush it because remember tataura kuti haumhanyi saka vataurana number 2 akati iwe waonawo sei munhu ataona uko hasi bvira mugara here but ndaonawo the same thing saka munozovabvunza ipainda but what they say is wakanditi according to my understanding takaona the way aikutarisa kuti even atikwazisa aita sei takaona kuti matarisiro akuita ndevanhu vanodanana haasi wekumba uko haasi munhu wekumba uko as you presented you get what I mean handiti munosvika womhoreswa mofara moita sezvamuri kuita sese already they picked it I'm always joking nditi wakadzi vane 6th sense even ukamunyepera ka anogona kuti hongu hake but anenge anyaziva kuti apa ndabva kuvharwa apa ndabva kunyeperwa amene vanoti 6th sense saka anyway waridha kuti musikana munyowani ari ukoko haasi madhirana mudhara here saka vanozondibvunza kunoko kuti wotondibvunza ko makazviitirei kuti aende makadi kuti angowe chichi ndozochiexplain kuti ndakafila kuti ndikada ndendaita kunge ndamhanya you know I didn't want to saka makangobvunza kunzi relationship nemunhu iyo yakamira sei taitotaura chiseka remember hakusi kutukanaka wawanhu wakatotaura vachito I think the way my wife presented wakatotaura vachitojoka like wakatoti baby riri kuharisi renyu here mudhara vandatoseka kandabatwa ndaitoziva ndabatwa ndikanevadaro zvikanzi the way anga achikutarisai ndazviona kuti haasi mutarisiro wemunhu matarisiro anga achikuti haasi mutarisiro wemunhu akutarisa munhu ari there's something chiri kuitika ndaona chemistry in short ndaona chemistry saka ndatobuda musanga ndikati opportunity ndikati ndinowa ndiya ndaitaura chichi kanza koma muri kumuitire kuti aende vhaya chichi then vandazoexplaina the dynamic kuti pandaitoronga ndaifunga kuti pamwe taita sei taita mhanya because for process yemarriage it takes a lot. I think you understand what I mean. Marriage I think it takes a lot. Saka that process iyoyo ndo some of zvimwe zvandiro
ndikunyanya kuzvisummarize zvokuti I hope on my viewers arundinzwa achazvinzwa in the correct way because tikunyanya there's a lot that you yes talk there's a lot that happens for now we are just saka tiri tikabata nyaya iyi toisummarize tobata toisaka for the sake of I hope amwachandinzwa in the correct way because vanogona kuti saka zviri automatically warifunga kuti maybe it's a one day thing no it's not yeti munhu haana kungotsvagirwa basa bva musi wacho bva todai tiri kuti ndiri kuzozvisummarize zvoita kunge zvakaitika over maybe in but I'm trying to summarize zvinhu zvinochitika chi maybe zvimwe zvandiri kutotaura zvinhu zvine zvakaitika process yemumwedzi kana 2 mwedzi if you get what I mean so ndira kujamba this 4th up and down to the last one for now the 5th one how did you meet and how did this issue yekuti ndine vakadzi vamwe 4 yakauya kwaari makasangana sei and how? All right. We met through what happened? Hungary weekend, and I know women have got a better memory. How we met, it was through my friends. Tatakagara as friends like this, set up with my friends. Tichungotaura nyaya. Inini pandakatomona ndakati ndinangu inside ndini ndazvifunga but handina kuzvibudira pachena nemafriends edu. She was a friend of my she's my 5th wife friend yangu. A lady friend. I've got lady friends. We grew up together with that lady. She's a businesswoman. Saka what happened is anga ine friend yangu wanga wari 4 ladies if I'm not mistaken on that particular day but ndandanoona chi sawira wangu tichitotaurawo zvedu zvataitotaura zvemabusiness nechichizvitira ndisawira wangu sawira wefamily alright rega nditi sawira wefamily because anowirirana futi nana madam. Saka tichitotaura chichi friend yangu ane system yekuti pese paanenge aine some of my friends or my lady friend one system yekuti paano but murume wakadzi wakawanda you get it. Saka people become curious tototanga conversation and on this particular day that's what she was doing. Zvikanzi mire ndifonera wakadzi wake vafonera madam ekutanga madam number 2 chichi zviri sei vanoziyana ka zviri sei kuri sei chichi mukomana ndinaye kunoko chichi watotaura conversation waripo so obviously curiosity and what nameno zvakazara vachitaurirana iwo pachawo mazvinzwisisa. And then the second or the third time andakazoenda my friend vazita sort of like a hint pandakada kuhindiwa kuti anta nezvemusikana uyu vantauro background yake you know. So that's how I got to know a background through the lady friend. Through my lady friend. And then iyo achindigugulawo through my lady friend. And then vandazoti sort of like a strategic zviya zvokuti it's a bit strategic unomuona but uzoti ariko mazvibata. And then I went there, then I started talking to her. We started conversation and patakatanga ma conversations obviously takatanga takawandira side rekuti ngobvunzwa ma general life questions chichi iye achibvunzwa ma questions saka nobamba say you know I don't know because it was something according to it was something very strange changa sinombeta sei. So mukuita ma conversation zvandataura zvezvo kuti pandiri kutaura nemi zvinotonge it's one day thing but it's not a one day thing you know. Pandinoita date zvinogona kutotora time months because most of the times ndinoda kuti my 5th wife atozozvitaura it's a recent conversation ataita musuno I think mari mweziro achiti I've noticed kuti there are ladies that you should have married that she has met ndinaye mazvinzwisa. There are ladies I should have married but hazvina kuzoita blossom into marriage. Takangorelata as friends tikarelata on a business level pazvangoti momomo. Ndiri kutaura sei kudai ndiri kutaura in the context yekuti it's a process inozoita kuti muzosvike patasvika handiti. Saka that's what happened. Yakanga iri process kuti aitaura you know munotangira kureka kudzamara you become friends kudzamara maakurelata kudzamara maakunzwisana kudzamara maaku in stages kusvika patasvitswa apa. Saka the 5th wife you are now dating. 5th wife remember tichiri kutanga kutaura akutotanga kutaura neawa mazvinzwisa and I don't achazotaura but I don't think ndinoita mwedzi nemusikana wane ndichitaura ne asati akutaura nema wives angu ese. Remember awa ndini saka how can you relate to me usinga relate neawa?
hapana here pa 1 2 3 4 akati takwana akambokuti baba our king I think we are enough. Handi ndo question yamuchavabvunza. Aiwa takuzobva kwamuri kuti kuti hapana takamboti mana but inzwa pamwe women kuti but asikanaka isizuka asatakwana. It's actually the opposite. Ndosana ndichida kuti iyo inonakidza because ndwanzoirifair kuti vanhu vabvunze madzimai angu. It's actually the opposite. Izvozvi ma conversation anoita ndinototi handisi kutora. Totojoka soti but baby ripoka toreka baby dai vandisandisikuita izvozvo. Now why do they do that? Pane ma issues atinoita. The way our family is set up ndekuti tine ma responsibilities nema duties kuti tichite chinhu one chinhu chiri. Yeah, I was about to come to that kuti you with all your 5 wives you stay at one place in the same house. So I wanted to find out now kuti okay what can tungobvunza munorarama sei? Okay. Yeah. Ndo saka ndandauya nye in the context yamabvunza kuti wabvunza kuti udawo muherenti. Okay. Reason yatinomboita joke kana chitaura nezvazvo ndizvoti ma duties atiri kuita dzimwe nguva anenge akawanda. Munzwisa. Saka sometimes my wife anogona kuhinda. Ma duties like taking care of the family dynamic with all the kids. Sometimes it's a bit demanding. Mazunzisa. Okay. Saka an example would be my wife would be like my first wife is like inini anchaiti wana 2 kids 2 boys ndiripo but ani vana 4 first wife 2 boys 2 girls biologically but anogona kujoka over ati but ndoda kuramba nchitirwa wana because I love kids so ari kuti chi kana mamunzi ari kuti kune second ne third ne fourth ne fifth imi munogona kuti asi asi kuti baba torai mumwe aiwa okay ataura statement iyo maybe ndine 2 wives so that it makes sense komuri ari kuti chi ana mai nini kaitai ari kuti munogona kuita vamwe which means there's potential for her to have more kids but not necessarily through her womb. Do you get what I'm saying? Kana kuti my second wife because my second wife ndiye teacher my kids go to a private school but my second wife are also a teacher there. And my first wife is also part of the SDC school development so they are directly involved. In fact, we try to be directly involved. My first wife, she's a real estate agent, right? Hunting some properties and stuff. But so she is like everyone behind. We rally with her. The formal aspect of the formal representation because in andikwanisa imba ndinosungwa but ndiye the legal papers. Do you get what I mean? My second wife is a teacher by profession andika saka zvinechekuita nechikoro nedynamic yekuchikoro nechinechi she is responsible. Ndianozoti wana zvekuchikoro tine ma groups tine ma WhatsApp groups tine many WhatsApp groups as a family tine rechikoro tine real estate tine retheos remari saka zvechikoro ndianotonyora anotaura kuti guys kuchikoro kwanzi kudiwa mabhuks chichi you understand what I mean kudiwa chichi kana my first wife kana aita school run kana atadza kuuya anotocommunicate neuyu wekuchikoro guys rongai boat or in drive chichi for the kids chichi school run. Do you get what I mean? Ndiye ari like responsible for that. Saka a conversation atogona kuita ndinaye nekuti ndidai mamatsvaga mumwe mukadzi basa rakawandisa totoseka which means kuti kana muri ndiri kuanswer I don't think they have any problem with me getting chi because tinotombojoka like that along those lines not in a bad way. Hani manzwisa kuti like ari kutaura kuti it's okay with her but tingati ringawande basa zvakaita sei in a marriage setup when these are responsibilities of someone who's kuansira kuti ndikaita joke nemi because obviously umwe munhu achanzwa kunge ndiri kuti ndiri kutora vakadzi for basa. That's not what I'm saying. Ipapo ngatipagadzirisi hatisi kurorera basa asi ndati tiri kuita conversation wamati gabonogona kumwa mvura iyi hamunzwisa ndotaura it means there's potential ndichamwa mvura ndiri kuti along the conversation yataita I can pick asi ndoda kuti wazozviansiri I can pick kuti my wife she doesn't have any problem with me getting another wife ndiri kuti after aita joke iroro rimwe zuva ndobva ndazoti baby ndine baby randomhanya naro teacher do you think she's going to have a problem ndo zvandiri kutaura yet takambozvitaura some time ago in a conversation
hatisi because ndaona kunge mabudisiro andazviita zvaita kunge tiri kuda kutsvaga mumwe mukadzi nokuti pane basa ndandiri kutaura in the context kuti muri kuita conversation yezvinhu zviri kuitika on a day to day basis zvinogona kuhinda kuratidza kuti they don't have any problem with wakanzwa kuti kuno umwe munhu kuti it might not be an issue with them. You know, my first wife is always saying, if there's a lady kunzoko or kana girlfriend yauri kuda andika, if she can take care of us, my jokes I know she usually says in a humorous way. You understand what I mean? Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.